Nyaya ya Baby Princess uyo kurawa namaiguru wake Alistair vachibatsirana naJohn Zvivi yakwidza mutarara nekuti masamples eDNA anga akamirirwa kuti trial ienderere mberi ari kunzi ari wrong. Mwana akatestiwa anga ari mukomana asi pavakaenda kuno identify body mwana anga ari musikana. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Kuri kunzi pane a space of 2 years nyaya iyi yatanga, so vakapiwa mablood samples vakakonewa kubata basa nenguva pekutanga ukanzi ropa renyu harichaiti uyai zvakare titore mamwe mablood samples. Amai vakadzokera ndokuita zvarehwa, asi kuri kunzi zvakare pakazoitika problem yekuti avo vanga vakabata masamples venasti pakaita change over or staff turnover rather, vanhu vachienda kuma greener pastures leaving the samples just like that without giving out a proper result. So now that the results have come out, zviri kuratidza kuti aiwa masamples avanga vakabata nguva yese iyi ari kuratidza kuti ari wrong. Zvakubvunzwa nemanetizens kuti saka mwana ari kupi, nekuti iko zvino hazvichazikamwe kuti bhodhi dzairatidzwa vanhu idzi ndedzipi. Amai vakaenda zvakare kuparira nyatwa vakati vari kuda kunoona bhodhi yemwana because kana matrials achinge angopera vari kuda kubva vanoviga havo mwana wavo. Vakasvika kuya ndokuratidzwa imwe bhodhi yavasisachanzwisisi kuti ibhodhi yemunhu here kana kuti chii, uye nyakuvavhurira wacho wekumochari uku airatidza kutya, kuratidza kuti pane rumwe ruoko ruri kufamba museri menyaya iyi. Ukatarisa John Zvivi wacho naAlistair unotoona kuti unotoshaya kuti vane mari ipiko yavari kuita yavari kushandisa kubhadhara kuti zvinhu izvi zvidai, kana kuti ingori negligence on our part, especially the part of those that were handling the samples. Unoshaya kuti nyaya yacho ichiri kuenda nekope. Right now there are confusions, vana vachazivi kuti chii chiri kuitika. Gore riya takambotaura nyaya yemwana wekwamakore akapedzisira avigwa musoro wake usipo, macriminals achingotenderera vachiramba kutaura kwavakaisa musoro kusvikira vazoti musoro vakabika ndokurasha. Yezvi tasvika pane ino nguva yekuti mwana bhodhi yake yadisappear, hapasisina takupa mablood samples emwana komana kureva kuti princess akaendepi. Saka pane mhuri here yakaviga mwana princess vachifunga kuti mwana wavo, pakaitika swap nebhodhi yeuyo ari kunzi mukomana. Saka imhosva vari kuhendla here kana kuti pane kakubhadharana nekubribana kakaitika panyaya iyi. Hey guys, vanoziva nezvemutemo batsiraiwo. You can watch the story. Kwatete Tilda mubatsirana navo kutsvaka rubatsiro runoita kuti mhuri igogona kuwana closure uye kuenderera mberi neupenyu hwavo. Titende.